Dari rina kutangira pamhuriyo yaau yachete last week. Idare remushamenyu rona kuti rigadziriswa. Saka nekudaro takati aiwa tidaidzai mhuri kuti mhuri iuye so that dare racho rigadziriswe musazotemana nematemo nekuti idare rakabva kaunti raramba richiitika pazviitiko zvemumushamenyu. Ndinoda kuti pavarambese makakwana semhuri handiti. Ishe magondo mune chekutaura ende ndimi ishe wekuwa. Aiwa ndiyo kaita. Ndiyo. Iye ndipamidza yavo vakandiuye pano vamongosa. Oo, kaibi, ah, saka ndizvo ndizvo. Asi ndizvitangurofana nhasi. Yekwamunyanga iyi yakanga ya akanga aunza nyaya muno muti Gideon adaidza imwe mhuri vasiya imwe mhuri vakati havakwanisi kuya havatibatani pamwe chete but mune vanhu vari kupenga vamwe varipo kubudirwa pachezvavo mhuri vakambobhandara manani redhora zaiuda kudzinga ngozi mumusha here vakagumidza vadzoserana pachezvavo futi haparimutaie mukati ngavauye vakakwana. Chamudimo iri kama minutes kaunti matongo angatongobakana zvakawanda chandingade kutongoza basi kuti kuti mhuri dzenyu ingani baba mhuri zedu dzima dzima zedu i15 dzakapisa mari ingani handisi kutaura dzimba dzana baba dzimba dzana baba baba i1 ndimi andiwakagara paserao wagara paserao ndiwarunyanga ndiwarunyanga tese tawana pamakaya paya hamuna kuyanawo wanga wasekuru wanga wasekuru asisamo ndakandiwapa saka mudzokera useri kwechuru handi kauti pane briefing yakade kubriefa panangade kubriefa ikuno wanina wangu aripano samamiri akaita nyere pane angade kutaura matambudziko amurikusangana nawo kuti mambo wazivo saka vanhu vese murikuziva kuti chikonzero chaunza padare rinoiri handiti hamuruziva ndo zvatichiverengai maminutes kuti mutauro yakapinda yakapinda musi wa23 mwedzi wapera yaunzwa narunyanga Gideon akauya nemhuri yanga yakada kutowandawo futi sezvakada kuita zvamangaita Gideon akati musi wa14 June gore rinei akadaidzwa kwamogen achiti pane mwana ane 12 years ari kubudirwa achipopota kana nhasi mhuri iyoyo haipo takambouya takamboronga 5 July kuita basa asi ne pasmo wakasvika pamba wakapisa imba yangu takazobvisa ma900 yekuripa ngozi asi haina kubuda kusvika takadzoserana mari iyoyo kuuya kuno takarongerwa nemuzukuru wedu anonzi Dota ndiye atiti tuye kuno nenyaya iyoyo saka pane mhuri i1 yakanga isina kuuya kaunti i2 i1 saka mhuri yacho iyo 1 yauya nhasi ndoiye kwamogen saka moenda kuseri kwechuru kuti muchindorongerwe dare racho kuti rakamira sei handii ndiani yakutaura ndiida boe mwana mwana ari inini ndirikuzosaka kuti nyaya isvike pairi nhasa takaungana semhuri zveshuwa sekutaraaiko yaikaitwa takatadza kukonana nayo vanhu vakatadza kutedzera zvaita vanechi nemwana ndikumakaishora chi zvaitaura mwana vanhu vaiti kupenga kuita chi kuita mwana
Tozopedzesa.
Sinakuya waya sundula fela ya mama kadenza ungawasha isi wakamba wakachiswa chisunda kuwe nda kachiswa saka mmesai kilazo salo kakaya wakitia tiende wakitia katino shunzi yunti ya mzibuza mungu shachi saka mdoba kaenda kutoka mdiyoko mwoke mdoe ya ramba kwenye ee mwesa kia mdoba mwini mdoba mwini Saka wanzi mkati memusha menyu mune ugomba wakafunzwa na chiremba kuti masire waridzi wemusha ndopa watsanangura kuti waramba asi varipo pano wati tinozongonzwa zvinenge zvabuda ikoko chiremba wati mune vana vari kupengeswa mumusha menyu imomo ndoo vari kupuwa mhiko yeugomba iwowo saka wati pane mhiko iri kuitwa neyohana mogeni yekuvhara nekutsipika nekuti ugomba hupo hwakaita hwavakuvhara hwachitsipika saka hanzi ivi ndo zvokuita kuti moto uramba uri kubakabaka mumusha menyu vabva vakupo vakati zveshuwa pane nguva yakabva kutsva musoro kubva wanzi nachiremba pane vafi vari kudzoka vachirwisa nekuti havana kufa zvakanaka ndo vari kutsipikwa nana mogeni wavavo ndosaka varamba kuenda kuna chiremba vakanzi nachiremba makabhuronga kufamba makaungana semhuri asi makagumira munzira makavatenderana nazvo zveshuwa kuti vakamboedza kufambo asi nyaya dzavo hadzina kumberi kwadzakaenda vakaudzwa nachiremba kuti pane ari kubudirwa nemufi asi vari kuramba vachitsipika iwana mogeni kuti mufi iyeye asataure vazoudzwa wakuti nachiremba kuti vanogona kubatsirwa ivo pachezvavo kuti zvidzokere iwana mogeni kuti kana pazovabata ndo vachazofambiwo nyaya dzavo saka vanzi nachiremba munotsvaga mombe yamambo nembudzi nhatu dzerusumudzo nemombe nhatu dzachiremba kuti vabatsirika Ndiye alipo ayo alipo kuna mayo zvikuru amoke. Ndiye akapisa. Makamone.
Keska pamba. Ita criminal. No criminal yo business. Nundo mga mga police. Saka, you know, I'm going to be able to do it.
kana kuti vati vadzoke kudare otowadaidza futi vakomana ivavo ndovanenge vakudii nekuti ndivari vakanganisa dare tichizoti makarambirei kuita zvakakuita rei tombokuda do achidaidzwawo handiri kuti vamwe achiita kuti ndiaiipa Itu aku juga ingin sampaikan. Jadi, aku juga ingin sampaikan.